Amani. KEDHA. Mukuti chikwini. KEDHA WOKONYA. Jesu. Oli. Wai. Aradush kafa. Mekezi ya mtu kali. Oli. Unakonya. Dafone ba. Ne amjazi ya Richard. First husband yacho. Titivashoni. Hakuna yorika buski vyako. Makati shambra. Lululu. Jehova WEHONDO. Komai. Oli. KEDHA WOKONYA. KEDHA WOKONYA. KEDHA. Olinda. I called her. Pakaba mari musikazi wemasiyo esi uyu mukazi uya ukuita noise yawe. Ndikati mukazi uyu ndoziya maini wake. Maini wake isingaite kuchiota. Ndikati Olinda unogadzirwa iwe. Ngesikana matema ito toshandisa mbia. Zvikanzwase uri kundifosa kuti ndino kunganga. Ndikati Olinda patakabira ma 250. Ndandine zimukadzi rimwe zinganga rekuSenegal. Rakati enda unokumbi apana mushonga watinokupa. Just go and ask for forgiveness. Woti ndine urombo vanhu wakabira uchirevesa. Anozoda kuita zvanu azvishashandi. Ndo mutemo wacho uroyo kubayiwa. Ndosaka ndisina kuvhirikidzwa. Olinda kati kumbira regerero zvikanzikana. Olinda ndakakuudza wani. I called her. Ale gruba shata. Naimwe. Kwa WOHOIRA. Oli uri kuWOHOIRA. Yemashamyendererebo. Nai Jesu. Kwakazvidimbura masicha akasonwa. Mapenzi anoiteiseseka. Alakatu lakaba. Lakat arendegejandere. Aman. Oli. KEDHA kukonya. KEDHA kukonya. Amanini. Oli. Jesu. Chinokakonya uchirwara nemukondo mberi. Apo wakabopewa mastiche kubviswa mafuta. KEDHA WOKONYA. Amaiwe KEDHA WOKONYA. Jesu arege. Do.